uyai mutsanangure nhau yenyu yekundidzinga pamba pandakasiyirwa nababa uye sekuru vangu. Vanhu ava vari kuti avo vari kuno kunhu vari kutaura kuti uyai mutsanangure nhau yenyu yekundidzinga. Saka faneka kudzikidzana baba kana pasitendi ronzi vangabe baba zvekesaitidza pamusoro wechangamiri. Chekutanga inini ndakaberekwa makuseni ma6 o'clock vamai vangu ndokubva vafa. Right, ndikasara ndichimwisa mukaka nasekuru. Ndakaberekwa kuma6 o'clock kuti makuseni kuma6 o'clock manheru ndokubva vafa amai. 6 to 6 kuzvarwa 6 kufa amai. Right, ndakasara ndichimwisa mukaka nambuya vakabereka baba. Ndichichengetwa nasekuru vakabereka baba. Ndikagara kusvika pari zvino pano 21 years sekuru vashaya. Pandaigara nawe ivo vaitoti iwewe ndiwe uchatogara pano, ndiwe uchatove muridzi womunda uri pano. Kana sekuru nangu ndichipfudza mombe ipapo. Right, nhasi uno pano 21 years ndiri ipapo. Pari kuya baba vangu ava. Vana baba vangu vakaberekwa varipo 5. Ndo pavakauya vari 3, vamwe 2 vakaparara. Vano baba vangu nevamwe vaningina vavo. Ndo pavakauya nana baba munene vanovaningina vavo. Vana vambuya vadiki sezvo sekuru vangu mangwani vakadzi vaviri. Ndo pavakasvika baba vakati iwewe panapa ndauya pamusha wababa wedu. Zvandauya pamusha wababa wedu toda kutogovana munda iwoyu. Iwo hapasi pamusha pababa wako pano. Inini waningina kuti wagovana munda. Ko kugovana kwenyu munda baba muripo 3. Ko vamwe venyu 5, vamwe venyu 2 vari kupi. Ndoziva kuti ana baba vangu muripo 5. Matundu edu humbe aripo 7. Ko munoda kugovana chirudziye muripo 3. Ndofunga baba vakati tugwana munda wedu ndowa baba vedu. Vakakwanisa kutora madhundu yacho yese vakagovana nana baba munini vangu varipo 3 kudaro. Baba vangu vakazotora munda iwoyo wanga vatora uyo pakugovana kwavo. Ndokubva pa mwana biyangu ano mwana wavo ndiye ari kurima nomuzukuru biyangu wenini. Ana baba munini vaye vaviri vaye vairima kusaidi paona vakauya navo varima kusaidi paona mbuya vadiki vesanga vakakapiwa futi zvikamu mumunda imomo. Ndobva vakafuti muningina wangu uye ano muzukuru biyangu ano mwana wababa saka ini ndichangamire muchidimbu ndashaya kukuenda. Ndosaka ndauya kuzopoterawo pamberi pouso hwenyu changamire. Handina kuenda inini ndikatokurirawo mumba maoko manasekuru nambuya avo. Kana chidimbu chandikapiwa nana baba pakugwana kwakata munda wababa wavo handina. Ndangosiyiwa ndiri pamhepo nemhuri. Saka ndauya kuzopoterawo changamire muchidimbu ndiri. Maita nyaya yapinda chaizvo kudzinga dzangu. Ava ndiani? Ndi baba. Zvakanaka. Baba moti kudini mashoko atova nomwana? Pamusoro wechangamire pamashoko ari kutaurwa nomwana ndiri kuramba pakuti akasiyiwa pamumba nababa namukoma. Baba vanga vafa vakazomuka kuguva here kuuya pamusha uyo anga asipo kumusha. Muri kuti mimi hamusi kutendana mashoko ataura ndenhema. Zvakanaka. Uyo anga ari kukapani ndokuno munda wake zvokuti nyaya iyoyo tikatomboigara iri village assembly samba yandabva nayo pasabhuku. Alright, asi isati tatangwa tsamba tinenge tine munhu tatida kuti munyatsodzidzekesa. Mukomana wematauriro akaita kuti asekuru ava nambuya avo ndovakanditsengeta kubva paudiki hwese chibvudza mombe icho wani. Tange titese mamuri mese achichengetwa pamusha handika. Asekuru vari vapenyama namai venyama handika. Semwana aberekwa musha makasiwa oyenherera. Twakurati baba vakazofa asvika pasaizi ipi murumo? Baba vakazofa uyo anokapani ndokwanga kuno munda wake kwaakatosiya munda pakafa baba ndopaakazodzoka kuya. Ndopakazodzoka. Chinjatautanga kanzwisisa tisati yandira kule kutanzwa isitiri yake matauro yaita kuti ndikapewa kumanhiri masikisiro amaizobva pamasikisi
titanga tabvumirana pakuti ichokwadi here chari kutaura kuti uyu ndiwe ropa redu. Ndizvo. Hapana feka. Hapana. Alright. Ichokwadi here zvataura kuti kubva sekuru vacho vafa panosema matezi iye achigara. Kwete. Ano makore makani yamunoziva? Makore akawanda akaita makore mangani yamunoziva inini? Ndisinganyatsoziva. Ari paumba. Pane makore mangani? Ngandoita kana 6 kana kuma 7. Kuma 7. Alright. Agere ipapo. Panga pasina mutaura. Mutauro panga pasina nokuti wauya nei mutauro? Mutauro wazouya pauya vana vacho vari mumu. Vanova nina vangeni vana vaamai. Tokazoya mutauro. Vana vakagara vana mukoma. Vainge vana mukoma. Baba vake vachivapenyu yako vakafa. Vakafa gore? Vakafa gore kapera paseri ati. Right. Achakoma. Mukubvunza vazive. Bozi vaziva kuramba makore akaukanwa. Asi mchivabvunza kuti vakafa rini baba vayatanga. Ezvo mavabvunza futi. Vakunyepa futi. Uya kuza makore ake. Makuvaongorwa. Right. Ini mubvunzo wangu ndokuti uyu mabvunzo wakunzi mwana woropa renyu chairo makati wongu. Mwana woropa renyu. Ivo baba vake vanga vasinawo munda here kuti? Baba vake vanga vanawo. Vanga vanawo ndokukumusha vakausiya vakaenda kudati vakazobva kudati vakaenda ukapana vakazobva ukapana vakafira maita zvakanaka. Imimi ndimi mukuru here pamushando vasara. Ukaona wakunzi mukuru unofana kukura wofotowa kuti kuratidza kutungamirira chi mhuri. Imimi muchisvika kogova munda chokwadi chokuti mukutoziva kuti uyu akasiva ari kacheche akayamwa zamu raamai venyu ndizvo akachemberera kuzotama kwamukutaura takaenda kwese hatizvizive bati munhu pamwe dei kukagarika ikoko zvaitotambanura ava vasara vaiwana nzvimbo dzokuti dzogara mukaona yanga yamangana madhundu inayi yanokwamai guru nokwamaini kana kuti pahunaini pacho makayambovasi makamusira makani ndopatauzi pahunaini pacho nokuti nyaya ikaramba yotenderera tikatanga kuitaura muvillage assembly taitaura muvillage assembly sabhuku akati enda ushiyane nomhuri dzako ngemunda ndopa ndikaenda nomhuri dzangu ndaenda nomhuri dzangu tikasvika tikati todai vakomana vacho vatikashiyana navo varimo munhu vaningina vangu vacho takanzwa kuda kutenderera tati uyu semwana wenyu semwana wemhuri nyangwe atama handitika ngokosvikawo vanobva pakumusha vakamupa here? Tikamupa mangani? Tikamupa 3 ambuya akufunza hamufani mapiwa nguva mzimi yake ndibvunzawo ndichidai uyu handimati mimi baba uyu nini kuti vana ubarikwa baba vake ndiye mumba medu. Right. Uyu mumba mavo uyu sezvo uyu akangosiyiwa ari muchechi kudaro muchina ana baba here? Upi? Uyu ndiova tatopatika kusvika tiuziza kuti ndova asi panozvirikiitika kuti zvozosvika kudai ndini navaningina tisu baba vake. vanzwa pakatiida kuti kubvunza inini kuti kwaamai guru kogona kuita vakomana vashanu kwaamai nini kuita vakomana vashanu ezvinezvi kwaamai guru kuchina vakomana vangani? Kwaamai guru kwasara imimi ndopaka ndichida kutsvaga ipapo ipapo handiti muri kuona kuti zvakakaita uyu mwana uyu masirwe akaita nodambudziko rake ndinoona kuti mwana aifanira kunge achicherechedzwa chaizvo asi zvamuri kutaura manje mimika tiri kuona vamwe vamauya navo
Paroratidza kuti makataura kuti pamavataura kuti panematika pakati matatu paroratidza kupokana navo. Nokuti kaverengero kwandiriita ndikokuti takugovana tikazogovana tiri isisu vana vababa tiri isisu vana vababa inini ndikatora paakagara umu ndinopakagara umu wacho ndobva ndati ndidzo nzvimbo dzangu inini ndobva ndati saka imi vana hakuna kwamuchaenda nzvimbo idzodzo ndodzenyu dzamuchaita se dzamucharima vana vamainini vacho ndobva ndachivati chipindai pakata muchisheyana kugara vari muno vana vacho Kuna si une chikonzero chako kuemera kuti ndocheika nochikora. Ndinochishaya we. Chikonzero chiri kuti uyu makamunyanyawo kumuveura ndokwasakisa kuti akwize chidare dei makambopo kuti anobatsirikawo somhuri aigona kutozvinzwisisa kuti pase pamati madhunduru matatu uyu anga akanyarana muromo handina kudza kukudaira pano mukadzi asunudza uroko apata kuti kunyepa handizvi dei izvozvi mungoti chete anotendewa anopamvumo ndichangamiri vachapiwa mvumo ozopa pfungwa dzacho iwo ukapiwa madhunduru angadi so chakambere andina kupiwa madhunduru kayadhi zvekuti mabingini wedu mupurisa wedu kubunga ndikamuratidza kuti mayadhi ndoti vakati notice vakuta kuti hanzi ndikamupa pakagara ipapo sematauri avakiti tumayadhi hakuna munda tumayadhi matatu hatuite kana madhunduru matatu madhunduru yedu 7 tumadhunduru kubunga akationa kuti mayadhi hakuna mundu pamunda munopiwa mukana musaite ishungusere ozokuita shungusere kazviri kuti muri kurekeka nogona kwemine mutsinyifu taurai makorokota uratiregaitizwa amai vamberi kwakasimudza roka muri chiche ukama ndiri hanzvadzi ndindirasiwa nababa ndini ndakayamwa nomukomana uyu akushungurudza ndimakati amai vake vakafa vakamubara kuseni manheru ndokubva vake ini ndandane 9 months zokuberekwa ndichitaurwa naamai nababa ndikabva ndasiyiswa mukaka inini ne9 months dzamubva pamusi wavo asi magariro yacho ndakatombouyawo ndakada kuedza kuti ndigadzirisewo sehanzvadzi ndikati hanzvadzi inini chakandafunga ndechekuti pamadhunduru 7 yababa naamai nokuti baba vangu vanga vane vakadzi 2 zvangu vane vakadzi 2 vanga vakasheya munhu vakati amai nini kusaidza amai guru kusaidza saka vasheyanisa kudaro amai baba vangu inini vanga vakwegura vanga vakura vatora mukadzi wechidiki vatora mukadzi wechidiki vakabva vatora munda waamai nini wede kubva vatengesa ndokubva vapirwa hobva vaipirwa shuga chichi ndofunga kana mukada kubvunza mwana wacho mukomana anogona kutoti baba vakapirwa munda ndovaichengeta yani amai nababa saka vadaro ndofunga uyu mukomana sezvo ndiye munhu akagara nani nasekuru ake kusvikawo akura azobudawo kuenda kushava munhu anodzoka kumba saka adzoka pano 21 years adzoka mukomana asi adzoka kudaro izvozvi munda wacho ini ndinandamboedza kuti hanzvadzi kana tadii pamadhunduru 7 pamadhunduru 7 ngatiite dhunduru pamwana sezvo munda wakaijiwa saka zvesezvo pavanakuona kuita sei kuzvinzwisisa ndopaakamutiraundi wati paakamanikira ikoko pagome ikoko mugome maakagara ndobva atema kayadhi kokuti andokwana kurima ndobva wakayaka muti ndowaamuna wake asi madhunduru yababa vangu naamai vangu i7 yariko ndo madhunduru yavari kuti vakushisheyana nevamwe vacho vakatengesa munhu amai vangu vakatengesa munhu zvakazviriraitu mungoti vangoti ikosheya dhunduru pamwana ini ndiri munhu womukadzi ndakatombaudza kuti ini ndiri munhu womukadzi ndinogona kutamburawo baba vangu vakakatipawo dhunduru mumunda wavo tanga tiri vasikana vaviri takasheyaniswa munda wababa vangu amai vangu vakasiyana madhunduru 5 saka atisi kuziva nezvi ndokwavatora hanzvadzi yangu akuchitora munda uye akuchiti wavo kugovana iye nemhuri yake oraita mai maita basa baba icho munoiziva here histiri yekuti munda baba vakasheya munda vakati kwamai kuno kwamai nini hanzi zvo histiri yekumboti baba vakambotengesa munda kwamai nini
kwa mainini vakatengesera hodoko vakatengesa okwa mainini right ndiko ndisingazivi ndokwa mainini andika mukunza kuti iye hanzadzenywa iri kutohwadza kuti ndakasiiswa mukaka ndisina kutanga musiwo yafiwa naamai asi nhasi ndewa makudai hamuna kumupa madhundu matatu makamupa pakakona kugomo paari makati ndopapa kuipopa andindoza makaita makinyepiradairo takapa madhundu matatu rungu akatombodaro changamiro akauya akati izvo panzvimbo yamandipa yaita idiki ndikati tichataura vakomana vacho mazhambasi avagakaumba ndomabasa ndikatiwo madhunduru yacho yauri kuti watorewa yacho handiti ukayajara mbeu here mbeu dzacho hausi kunzikana kuti bvisa kana kuti ita sei tichaitaura nyaya yacho vakomana vacho kana vachinge saka ndikangozonzwa kuti auya kuno kudarira mao regainokuti apa pane vavasioroko uri chiya ndimwana avo mukoma wangu avo pamusoro makorota pamusoro changabi ya tatazvikumbira kuti tibatsirwe tigare zvakanaka nokuti avo somukoma avasaba anogara kadi takadai takaenda kumunda mukoma avaripo avana baba varipo takagova munda mukoma nje kwakasara madhuru mangani pane muko Miraika, iwo vasunza ngoko andika changamira pamukana wokudi wokutaura andika nyawa wataura kuti hasikuizi wakupira wafunaiwa right madhunzi mukoma vakasara nemadhunzi matatu neyati vakomana vanobva vapiwa madhunzi mangani matatu uyu ndobva apiwa yati paari kugara ipapo ndobva tati no zvapera zvakadini zvakadai zvadaro mukoma vakabva vati no munda watapiwa futi uyu mudiki mukoma vatava ndobva tadzokora kuti kugara kudareriye tadzokora kuti kugara chidareriye futi semhuri ichirongesa kuti atitaurai semhuri ndobva vauya ndatapinda bataenda pamana bavo ndobva yataurika nyaya ndipandapira atete ndikati ndomagori atingataita atete pamapakaipa here nasisi zvikanzi pamata pakanaka asi mukoma vakadi vakaramba ana baba vai ava vari kuita vachikura vachivhurika njere ndopa vakatanga kuti munda novanhu vacho vauzvauzvokuita munda ndowababa vedu ndopa vakauya manje nesimba rokuti ava ngavachibuda munda wani wababa vedu ndopa tagara pasi takati no ana baba yaitoziva kuti isu tiri vana venyu mukoma anogarapo munini anogarapo zvinogona here kuti maenda vovaka pakane pakati pavo mangwana munokumidzana moto here imi matorera minda isu yese dai takatadzokorora zvatakaita zvemukoma zvamakaramba zve kana mukoma iwo zvatakataroka zve zvakadi zvakanaka ana baba vakati aiwa hazvichaita saka ndobva tati isu nawo tochidini imana baba vaya tichitora munda weisu vana tadi tabuda chiendai mugovana saka maanda wogovana imi baba vakuru avana baba vana vamaendirenyu vakuramba imi baba vakuru magovana minda wese kuti imi munda vana musikuda nzvimbo yenyu mindiyo mochitoramo pani vana venyu ndobva vaita saizvozvo mukoma ndobva vandifonera vakati munin'ina nyaya ukaronga yena uzoitwa saizvozvo nyaya zoitika ndeyekuti ini ndazosingwa kuyati ndakati makarima papi mukoma zvikanzi ipo paipa ukataura kuti pandakarima ndikati pano mutauriro zvikanzi hapana ndikati aiwa hapana problem tichimirirai kuti kunze kuchene titaure navababa kuti ana baba yamakaita haidini haiite saka takazondoshama kuti takutonzi kuti wanzi kudai tasinga tifanire kuti tipinda kudai taida kuti motaura nyaya kutoga tinyatsotowirirana chinoitisa kuti musvitsane kudai zvinoreva kusawirirana zvamukutaurana hamusi kuita sei murume nomukadzi mukawirirana mumbanga hamuna samukuru anokuenzanisai nhoroondo yevarumava ana sekuru ava ndisekuru vamba vandibaba vamba yesi vauya vakatsigira vaiyavadzeka amai vanotaurwa mainini ndo vakarohwa nababa vangu inini kubva kuna sekuru
So nyaya yakatangira kumba kwedu isusu. Takati vakomana vakura baba panapa vakufanira kuti vachienda kumba kwavo. Ndokunzi nyaya yakaita sei yakagadziriswa chitaura sekuru rewadi vakatendera kati nyaya ndakaipedza kudhara minda ndakaibva kudhara vanhu vakaita sei vakatowirirana. Saka nyaya yakumba kwedu isusu nyangwe dai zvedu tiri dzinza imwe chete, vane vana vaviri vakazvarwa nani nambuya ivavo vanova mainini vangu imweni. Ivavo vana ivo ndovane nhaka kumba kwedu isusu. Takuti ava vana ava ngavachifanira kuenda kune nhaka yavo. Saka nyaya iyi ndatofara kuti pamwaya panapa yakuchienzaniswa zvakanaka zvinoita kuti iende mberi. Pandikuona panyanyonetsa ndepokuti pasi kunyatsobuda pachena ndopokuti baba mimi vangu aubiti mamuri kutarisirawo zvakadini pamugove weminda inini yenyu iyoyo, oro muri kuti vana ava vaviri vatiri kutaura nezvavo havafaniri kuwana chikamu chavo. Nyaya yenyu iri papi chaipo kuitira kuti ndizive magarisirano anoita nevana ava kumba kwenu, nokuti panguva ino vakura vakufanira kuchienda kupi kumba kwavo. Okay, imi ndimuri kuti imi minhaka chiendai kuno nhaka dzenyu family. Saka makuda mubvunzo yenyu uri direct kuna Biti kuti titaure kuti uri kuti pese hapana chavo uri kutiwo vana vaye vari kwatiri vawane here kana kuti uri kuti usare unochidimbuyo vawane. Ndo mubvunzo wenyu. Biti sununguka kupindura mubvunzo pamusoro wechangamiro. Inini ndikatarisirawo kuti sekuya kukaita baba vachiti vada kugova munda wababa wavo sevashanu ana baba vangu, ndikatarisira pamadhundu 7 kuti vakaitawo 1 ana baba vangu. Ininiwo past 7 poko 2 yakusara yo yangu inini ndikagarawo papi pamunda ipapo ndokorokozawo zvangu ndichichengetana nevana vangu. Mazvinzwa here zvapindura? Ndazvinzwa Changamire. Ndinotenda kuti yezvino yachisarira kwavari manje kuti vaburitse chokwadi muno kuti kana zvinzi dhunduru uyo ari kutora pati ari kutora pati, nokuti isusu pana hazvitozokuudzwa minda yacho tinoziva. nyaya pamusoro nyaya yataura kuti tui maizwe achitaurira kunouya rumashiro uruti udina hapana chakaita iwe point yako chaukirema ndechekuti uri kuda madhunduru maviri. Kuda madhunduru maviri panomunda uyu uyezve pana baba vangu panhaka dzavo sevana baba vari kugovana vanodhunduru ravo pa5 payapa ndovanawo futi kupi iroro ndo pane point yangu ndo pane chokwadi changu isina kunzveka. Iwe taura chinhu wani ndokuda madhunduru matatu aiwa ndokuda madhunduru maviri kwete kuti kusaiti uku kwababa vangu uku kunhaka yana baba ndopiwa 1 kusaiti kwasekuru ndopiwa 2 ivanosema direction 1 kuda mangani matatu kuti panhaka dzasekuru kumbiro madhunduru matatu uchikumbira kumukoma wako nababa. Kuna baba ndikukumbirawo madhunduru matatu panhaka dzasekuru kuna baba. iweyo angamboitaura tiri kumba tikati tichamirira vanen'ina pavanouya tozoigarira pasi sezvo munda wacho iwo ukajara vana vangu havasi kumbokuti kana kuti bvisa mbeu ita sei vari kumabasa zvokuti kana mukagona kugara navo zvakanaka muchikumbira munda iwoyo ivo vachiri kumabasa chete vanenge vachipiwa vachishanda varimo. inomwe mubvunzo anaida kubvunza ivo vanen'ina venyaya vanomborowo here noimwe minda yavakapihwa nasabhuku kana kuti ndiwowo chete wababa? Ndiwo wababa chete nokuti vanen'ina vanga vainge vasiri kuno vaitogara nomukoma baba vake mwana wangu kubva vari vacheche. pamusoro esamanyanga takubata evhu yakaudza hondo takusirewo nzokuti tibatsirewo kuyananisa murenyi maita basa ndakaifunga sekuti iyi mhuri imwe chete iyi vanenge vakusanana kuti paite ruvengo
ndozvandatoona pakupedzisira. Saka ndaifungidzira kuti munda ndo waita mudiki, asi mhuri yaita seana baba vawanda nevana vawanda. Saka ndaifungidzira kuti sezvikutaura vavo kuti dai tindapinda panhaka indopinda panhaka iwo munda wacho uri mudikiwo futi taita kuna kuzoaa sezvo. Chandada kuziva ndechekuti pamuri kunzi makasanga mapiwa imimi nababa pamuri kuti yadi hamusi kuverengera pamadhondoro mairi amuri kuclaima here kuti ndaiti apa ndaenda piwa madhondoro mairi tozopiwa 1 pakamira sei? Haisi yadi handiri kuverengera, ndiri kuverenga madhondoro 3 akamira akadaro kayadi tikanisukalinga changamira. Payadi hamusi kuverenga? Aya madhondoro mairi akazvimirira rimwe dhondo rakazvimirira. Alright. Indachifungidzira kuti sekuti nhoroondo yatsanangudzwa murume ndakasiwa ndakadaenda ndakazodai pane 21 years ndobazotanga kwamhenga achirima munda yese iri 7 madhondo ndiyani pesa inge mbibori mwana ndini ndima muchirima yese 7 semusiwa ndikaitwa ndini kutori mundoro kana matero. Asi baba baba wamupawo here kuti murume haasi kuramba kuti madhondo ragovero anenge atoguma ndingapo here asi pakugoya pache munenge makubva mada kumisira kuti abva ashaya kana pekuti hamusipaona haasi kuramba kuti agoyewo pada kuti pakuagowawo matarisa kuti ndiye anga akachengeta munda yachirima seukama hwenyu kuti pakugowa sababa imimi sababa tisingatarise vana kuti ndovanga vakubadzidzadaita kugowa wakadai sepfungwa dzenyu imimi aipange makango musina kumurasa zvakanyanya. Kana ikoko nanga ndisina changamiri akatombouya kumba akataura nyaya yacho ndikamutaurira kuti oda ticharonga navo vakomana kana vachinge vauya nokuti vakomana regai tingapedze takairembesa uyu takungotisa changamiri simupai madhondoro mairi chete panhaka imwe yangaita kuti kwababa uko ndozopiwa kuti imwe dhondoro haasisiko ikoko semunhu anga achirima munda wese wakadaro chiitai kuti achingobhenefita madhondoro mairi asi asenge achirima mamwe aisayasa baba ndima akuziva kuti pana baba nhengi ukama hwenyu imimi ndimuziva nababa varipo kana mwedu yacho yakafiwa musina baba asi mwana aripo mubva maziva kuti imba iyi baba akafa asi mwana wacho ndiye akumira aripa mubva magova minda iyo akadara minde dambudziko shuwa takasina chiripa changamiri ndozvandiri kutaura zvokuti akatombouya kumba akaitaura nyaya yacho saka tisati taitaura ndopandiri kuzoona taakusheedzera kudai ndozvataura vakomana kuti taipange takaitaura tirimupi tiri kumba yakadaisina kusvika kuno asi naichifungidzira kuti mutauro wacho uperi sitsvagai madhondoro mangani mairi ama kunomupa chete makamupaiwo zvaperi uri chii chenyu? Mwana futi. Mwana wamukoma. Baba vake vapenyu? Baba vake vakashaya. Vakashaya. Vakasiwa na baba. Ndozvatikutaura panana baba panhaka yana baba ivavo imba iyo ina baba akafa musaikangana pakugowa madhondoro ake iwayo. Saka tati zvaitodai muchangano mungatikwanisi. Ini ndatopedza.